TV. Early Friday morning. Good morning everybody, good morning Zimbabwe. Muri Zimbabwe ndauya. Yamakateerera kudai so ndio Clean TV. Ndatouya ma updates pari kupisa, pari hot, zvina kumira mushe. Right, word in the street nezviropaitika zvakawanda atina kwanisa kuzozvipedza. Saka rekedza tingogara tangowonesana kuchi kusenseni because nhasi pane zvimwe zvichada kuti zviitike, hombe dzinoda kutovhurwa. So garai malike this video izvezvi kuitira kuti ndisajambire nyaya dzacho. Right, weeknew anga achemera kuenda na Mnangagwa ku UN stating that he will be arrested if ED leaves without him. Mnangagwa had to abandon going to US. This is the word in the street according to my streets evanhu kwadzinobudira kwadzinotangira nyaya dzacho. I mean if it's possible or if it's necessary kuti ndireveal some of the sources, but it's a topic for another day. Zvigatisiyane nazvo izvi because inyaya dzekuningirira, but iye wacho paazobuda ari kutaura nyaya dzesedzi, ari kutaura nyaya dzecorruption. I don't know kuti corruption ipi yaari kuda kuedza kunyatsonongedzera, because as of now people are angry. There is something that is happening. Corruption iri kukonzeresa zvakawanda. This is the root of the problem. Mari dzese dzamuri kuona dzekunzi dzikutenderera munyika, pangadai pari kutoitwa something good, something big zvokutoti zvinokwanisa kunge zvichitobatsira. Kunotone vamwe mabusinessmen vanoda kutoshuvira kutouya kunodhila kunoshandawo nehurumende, but vakavharirwa panze because of this zviganandas. Zviri kurwadza. Imagine, tarisai zvakaita maZimbabweans musi wakatamba nesoka neningiri pavaitamba neRwanda, Zimbabwe ikadyiwa. Look at them, ihasha idzi. Kutsamwa cheko. Onayo. Kana ndini mashura jeje andadzane kuti hasha dzizidzi kuzvinyika kwawari chatambikika bhora anomukuzviona vanhu vanenge vakatsanga. So zvese izvozvo zvese zvinenge zvichiitika is because of saka corruption yacho inozota zondanani magodfathers ecorruption. Ndo panobva pari kungotarwa mazita acho aringonanga kunana wiki ikoko ndo vari wiki kukurumidza kubatwa because vanenge vachitozivikanwa kuti dhiri rakadai so rwakaita musi wakadai so, and for sure akatozoti isedha akaenda achimusiya kana kuti akangoenda achingoningira unongonzwa kuti mukomana abatwa because ari kuwanika kwese mukomana kunge mvura ari kuwanika kwese. Now iyewo wacho president wao ane mashoko akataura, but tisatasvika pane zvinhu zvakaoneswa na VP Chiwenga da unogara tingoonesa achitaura kuti corruption of any kind and excesses that alienate us from the people can never be condoned. Integrity, discipline and unity, concern for the people and clean governance must be synonymous with the ZANU-PF as provided for in our party constitution. We have a duty to boldly and decisively deal with those who put the name of the party into dispute. Winning the hearts and minds of our people remains a critical role of every cadre and structure of the party. Ndo mashoko avakabuda vachitaura, but uona ikanyerepo takutaura in terms of zvikuitwa na weakness yazve bribe ngoti imi kana inini ndichinge ndakuzoningira munhu ndinozozvaizvo ngoti kana ndikazobatwa ndinowana vanouya achindipa chikafu ndakavharirwa. That's all I can say, because imagine vangani mamusicians vano mune makakwenda chinochema vaweaknew makazoti. So in short ngoti the guy is investing kumazimdhanzo ikoko ngoti fantani kwapedza kuimba kwamashikwedeza kuti mukuru anenge abatwa, saka unongoendesawo chikafu ikoko nezvimaningirira mene zvimadrinki mune makuti chii ndo mamiriro akaita zvinhu. But pane mashoko akataurwa nezuro na VP Chiwenga, zvinhu zvaiitika, situation yacho mamiriro yanga yakaita. Ndo andoda kuti nditese ndipfure nepo panapa so that munozokwanisa kunyatsoonera dhiri kuti panga pakashata. Inini chandikuziva choti mumwe munhu achangomuka akangoti Zimbabwe ndiye D negotsi, because hapana pekuti nganhingirike namutsvagi webasa ndiwe, anoribuda wacho ndiwe. Ndo mamirira zvakaita. Ngoti zvaendwa makatamba nebasa, makaita zvekutamba nenguva, kutambisa nguva yenyu. Kumalawi uko vari kutodedzerawo dzimwe nyuzika kwaitwa election, ari kunzi Chakwera akarohwa zvekuti heki, but uku kuZimbabwe it's a topic for another day. Zimbabwe ruling party is ruling from extraordinary
confrontation after Vice President Constantino accused petroleum magnate Kudakwashe Tagwire of looting billions of dollars from ZANU-PF to buy influence and capture the party. The explosive allegations were laid bare during a Storm Politburo meeting on Wednesday, the last before the party's annual conference next month. According to insiders, Chiwenga marched into the meeting armed with a dossier that stunned many in the room of nearly 50 members. He claimed that Tagwire siphoned at least 3.2 billion through ZANU-PF's shadow stake in Sakunda Holdings, an investment few had ever heard of. The 45% stake holding allegedly set up during Robert Mugabe's presidency was supposedly held in trust by President Emmerson Mnangagwa, Vice President Kembo Mohadi, and Party Legal Secretary Chinamasa. But instead of the party reaping dividends, Chiwenga charged Tagwire diverted the billions to fund loyalty networks in ZANU-PF, funneled largely through flashy benefactors such as Wicknell Chivayo and gold dealer Scott Sakupanya. Giopomona boss Delish Guaya was also named as a key player. He said the party had never received a cent. One source recounted instead Tagwire was using what was essentially ZANU-PF's money to capture its structures with the complicity of the trustees. Chiwenga reportedly demanded the immediate arrest of Tagwire, Sakupkanya, Nguaya, a moment that left the Politburo in quite astonishment. The vice president did not spare Mnangagwa himself, accusing the president of being the ultimate beneficiary of Tagwire's largest. Chiwenga raged that Chivayo's high-profile handouts, including last week's donation of 10 luxury vehicles and 1 million to provincial chairmen, were evidence of the rot. In a curious twist, presidential spokesperson George Charamba rushed to clarify that the vehicles were party property, contradicting Chivayo's boast that they were personal gifts, a position that appeared to support Chiwenga's argument. The exchange grew even sharper when State Security Minister Love Momatuke accused Chiwenga of plotting to seize power by force. Chiwenga snapped back, reminding Matuke of his Liberation War record and loyalty to the party. He even dared him to ask Mnangagwa, who got him out of the country in 2017 when Mugabe had fired him. Chiwenga, according to the source, said if he removed Mugabe and invited Mnangagwa back to lead from his South Africa exile, what makes Matuke think he now wants to remove him and democratically? Mnangagwa, clearly unsettled, announced that a committee of Obed Mpofu, Obam Chinguru, and Chinamasa would investigate Chiwenga's claims. Yet by Thursday, sources said the president was mulling whether to cancel his scheduled trip to United Nations General Assembly to manage the escalating crisis. The drama spilled into the following day in a breach of tradition. Mnangagwa pointedly avoided the customary pre-briefing with Chiwenga and Mohadi before a central committee meeting at the party headquarters. Instead, he headed straight to the main wall, forcing his deputies to scramble downstairs to catch up with him. During his speech, Mnangagwa appeared to roll back from declarations by some of his loyalists, led Daniel Garwe, that there would be no election in 2018. It is therefore of critical importance that we introspect as a party, not only with regards our short-term activities, but in view of the bigger objective that our party wins the 2028 harmonized general election. The clash has laid bare ZANU-PF deepest fault lines. Chiwenga, long seen as Mnangagwa's inevitable successor, is resisting efforts to extend Mnangagwa's presidency beyond 2028. Meanwhile, Mnangagwa's loyalists, may fearing arrest by a Chiwenga government, are pushing for him to stay in power, with some touting the sanctioned Tagwire as a possible successor. For now, both camps appear entrenched as ZANU-PF heads into its October conference in Mutare. The confrontation has set the stage for a bracing power struggle at the very heart of the party. You know the funny thing, pane nyaya ndanyazonzwisisa apa yanga ichitaurwa pakuchinjana kwako mashoko. You know, some of the issues hakuna, no journalist will be allowed to enter mune mamwe ma-meetings anenge achiitika. Kunenge kuri kungochinjana mashoko, then kunozongoitwa pane chinyorwa ma-minutes ndo anozolika. I wish kuti dai tatenge tichitune footage zviso tikutochimhanya tikutoplaya ma-clips, because mazuva ano hatichike zvinotyisa, tikutochikisawo. But this situation iri kupisa, pari kupisa. Iwe
ana matuka anongobuda achingoti hey uri kutobvisa ningirikini zvisiri pamutemo uri kubvisa president zvisiri pamutemo kuti uzotonga zvakanzi right. Inini ndobva munhu wakutotaura ndoda kutomubvisa ega akatotiza munyika muno machienda kuSouth Africa panga patopisa pakupisa but ndobva tatora chinhu na Mugabe ndobva tamudedza kumuinvite vadzoka kuti Chiwewe uite president yotungamiri. What makes you think kuti nhasi ndazoda kumutorera masimba iwo ndakatokwanisa kutomudedza dai ndaida kamasimba takangomatora panguva yacho iyo. Ndopoona kuti kune vamwe vanhu vokutika vanenge vari straight forward vanenge vari varume chaicho but vamwe vacho vangori vanhu vekungotwekera mbinga kasystem kekungotwekera mbinga atori ma1 people like ana George Jaramba vakubuda chitayo mota dzedza ndichivayo akanguni but dzanga dziri it was a party's property kupa mazanu PF provision ngirikini nemaambulance kutowedzera kubuda musaga. Come on now ati Chivayo ndiye akanyora paningiri pake achiti ndinatenga zvakubuda pachena kuti Chivayo ndiye ari kubuda achitambiswa frandi kuti iwo chichita kuti ndatengera mazanu PF ngirikini nayo nyora paningiri pako apa so that vanhu vanongoti ndiye atenga nemari yake zvakubuda zvonzayo it was a party's property. Kana iri party's property parikutora kuti Chivayo vana munokwadzisa vana ndo zvandatoona pano vana vanokwara ukwanzwa murume aita kuti regerai vakomana munokwara anenge ari serious. Situation iyi payasvika izvino ndikutaura regarai mune data muchanakirwa action yaya yakataurwa yaya ende zvakunyatsolinga izvo ndikunyatsotarisa nespeech iyaya mudharageza nezvinhu zvaitaura zvatolinga kudhara zvaimboitanga zvine zvitaka kunge zvisiri kunyatsonolinga zviri kutanga kunopesana. For now zvakumeka sense. Ameno iwe uri team ipiwo tell me in the comment section uri kusapota team iri kuti vakomana tipei zvinhu tidzosai zvinhu zvemupati iri team yana VP kuti vana tagwire mari dzese dzine dzemupati dzavanoda kutotenga ma structures nadzo because mwana wese ari kutengerwa mota after mota. Kana kuti uri kusapota team 2030 yana Daniel Garo iri kungotaura kuti musaswere muchinikina ma-election boss isu hatitomborota nezvema-election hatinombobvera takamaona musarwira ma-election boss election racho unonozorishaya. That's what they think. Mutare pakaipa ndoko panzi panorwa ningiriki nzou panosara uswa zvatotanga kutonyandurana so nguva dzese dzingoti ameno zviri kungoitika ikoko kwatisikuziva we don't know what is happening ikoko kumusoro kwawo ikoko maoffices kwawo ikoko izvo zvivari kupisa vabereki mawana so ndozviripo. I will let you know pane mamwe machanges. I will let you know pane zvimwe zvinhu zvinenge zvaitika. I will try my best but before I disappear panapa dangozivisa kana kuti muSouth Africa do register company ubvavhurwa FNB business account usina work permit kana kuti start permit zviri easy mazuva pane company inonzi education research yana mukoma oil ndo shasha manje vanozvigona zvinhu izvozvizvi. Contact them on the numbers that are showing on the screen ndatokusira number roi ma screenshot taurai navo vakuvhurirei makambani muitirwe ma FNB business account zvekuzama muna ma bank account muchivhairirwa nemamwe mazimba zvakapera kare as long as une passport wakwanisa kubatsirikana. Saka taurai namukoma oil education research mubatsirwe izvezvi.